ndiri mupenyu munondiona ndine utano hwakanaka. Vana vanonzi vakatsvira mumba uri musi wa5. Makadii mhuri yeZimbabwe kwese kwamungadai muri, kana kari kekutanga kusvika pano uchibva wangosubscribe, kulike, kukomenta nekushare. Kana kuri kuFacebook aiwa zvekuita munozviziva. Zvinotipawo simba rekuti tirambe tichikupai manews updates ezvakawanda zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Uye video rino rinokwidziridzwa kuenda pachidanho chepamusoro kuti risvike makona mana ese enyika nehama neshamwari varione. Asi chikumbiriso ndechekuti usaskipa kana video rino risati rapera, nekuti tinouya takabatanidza news updates ezvakawanda kuti usangane nezvakawanda pavidhio rino rimwe chete. Nekuti ukaskipa risati rapera unogona kurasikirwa nezvimwe zvinhu zvinenge zvakakukoshera kuti uzvinzwe. Nyaya yekutanga yandakakubatirai ndeyevana vakatsvira mumba munzvimbo yeKwekwe, avo vanonzi varadzikwa nhasi. Tinongoti zororai murugare, aiwa nemiwo chingotiwo rest in peace kuvana vakatsvira mumba. Vana vanonzi vakatsvira mumba uri musi wa5 svondo rapfuura, uri musi weFriday. Next update inoti Comrade Bombshell Geza, avo vanozikanwa nekupopota zvikuru pasocial media vachipopotera hurumende vachiti vada kubvisa president, vadzoka zvekare vachiti ivo varipo vari safe, vati vane mashoko avada kutaura muzuva ramangwana, zuva reFriday. Inini zvangu ndinongoti Zimbabwe dai tambomira madrama, nekuti izvezvi tine rimwe drama raHoly 10 riri kubva kunetsa, raanga achipopota achitukirira achiti ini ndakasiyana naComrade Geza, but izvezvi takuona ivo Comrade Geza vacho vaakubudikira, zvoita sekuti zvinhu izvi zvakarongwa kana kuti vakagara pasi naiye Holy 10 wacho kuti vakwanise kutaura zvavari kutaura. But Zimbabwe chandiri kuziva ndechekuti this time Zimbabwe yakajamuka, havasi kuda zvinhu zvisina basa. Regai ndikusiye muchiona video raComrade Bombshell Geza, mozotiudza mucomment section kuti muri kufungei pamusoro penyaya iyi. Bye bye. Fellow Zimbabweans, it's yours truly, Comrade Bombshell, Blessed Geza. It's good to be back. It has been a long time. Let's meet this Friday, 20:30, our usual time. I thank you. Muri yeZimbabwe, ndini wenyu Comrade Bombshell, Blessed Geza. Ndiri mupenyu munondiona ndine utano hwakanaka. Tava nenguva tisati tasangana. Ngatisanganei musi weFriday, nguva dza20:30 dzemazuva edu ese. Ndatenda.